Tinokudokesai mabuja tauya ano dzanyasi nhau zuva rechigumi nembiri mwedzi uno waNyamavhuvhu. Wamunangagwa wavhundutsa wamwe asi wamwe tiribe kuvhunduka pawareketa kuti wagoisa anonzi pfungwa kunaka kuti aite ndiye munyori mukuru mubazi rozvozvichehwa zvomunyika. Munhu uyu ndiye mubodziyo ari wamwe wanhu wari kutonga kuAir Zimbabwe board. Ndiye pokare akaisiwa kubhodhiri kubva zuva rochisere mwedzi wapfuura gore rapfuura. Pokare ndiye munhu ari kuzivikanwa kuti ndiye chamangwiza akagara hunde pano achiringa nezvokutekaidziwa kwemari iri kubuditsiwa muhomwe yenyika kubazi rozvomari. Mugore 2013 kubazi rozvomari kwaiseenzako akambonenedzewa kuti kwai ndiye ari kuita basa rokutsvaka kuti oita sei kuti abhinye wanhu wechidzimai. Hino kuti zvakambopera sei ipapo, asi ndiye munhu aisiwa ipapa kuti aite kutekaidza zvirongwa zvobazi rozvomari rozvozvichehwa zvomunyika pakaita kunyangariwa. Tanyepiwa nyasi kuti Alderman Lawrence Mudehwe kwai apfa. Tiri kuti wazorore murugare watsanwa ndo wakaita meya wokutanda mugore ra1990 kuguta rokwaMutare. Akazopedza basa rache roumeyari mugore ra2003. Tiri kuti azorore murugare. Wachiwenga wagoburika wari kuti iwo wakaenda kuchipatara asi kuti wainomema nokuringa michina ichaseenzesiwa pakurapa nokuvhiya mukoma wavo ada kuvhiyiwa chirwere chomwoyo. Hino mabi angu kuti chokwadi nomanyepo ndozvipi, asi ticharamba tichindoringa. Takaringana naye wachiwenga, vanhu vese wadoka nozuro uno nanyasi wari kundoreketa kuti idi chaikuda kana chokuramba zvakaita kunyangariwa. Douyai muringe waro, wachiuringa zvainge zvichiitika naMary Mubaiwa achiita kuendesiwa mudarodzi mhosva ari pamubhedha wourwere. Pakaita kunyangariwa kani, rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita kudini ipapa, asi paribe chizvinu kambwa kaamwaho. Nyasi hurumende yaendesa mapurisa kuAfrica Unity Square uko kwaakurufanira kuitiwa musangano uya womunamato takambokunyepai. Ipapa wangu wari kundofungidzira kuti peno kungandoita vanhu vanouya kuungana ikweyo nokutoti wangu waribe kana shuwa nazvo. Ipapawo waita munyama kuti panga paribe kana vanhu vokuti wakube mapurisayo zvakaita kuoma, asi tiri kufara kuti vanhu watiza kurohwako. Kuno mufananidzo nozvinhu zvakatariwa kumakore kuma1940 chaiwo zvanga zviriko kukereke yoSt Michael Angels Church kuLondon. Ipapapa kwai zvinhu zvivi zvakabenutsiwa ende zvatoko kuNational Art Gallery kuguta reHarare. Ipapa wazhinji wari kuenda kuoringa nokuona zvinhu zvakanyoriwa nevanhu mumakoreyo okare. Zviri kuita kufadza, endai mumboenda kuoringawo muone zvaiitika kare. Kambani yoInsco kwai yagoreketa kuti iyo yaakubenutsa inbox manje kureketa kuno. Inbox chachiri chirongwa chiya chakapfikiwa noRBZ makore mwedzi mina yapfuura. Izvezvi kwai chaakubenuka, wapuwa rezinesi rokuiti waite bhengi manje. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapa. Bhengi renyika kwai ragoti iro rada kuti richiise manje vanhu vanoita zvokuringa zvokutekaidziwa kwemari yonyika inonzi pachirungu currency board. Kwai ipapa vanhu vava kuda kuti vaisiwe kuitira kuti vadipfamitse nokunhadzirisa kutekaidziwa kwemari yomunyika.
wanoringano zvazvo wagoita kureketa kuti heno kuti vanozvikona chere nokuti panenge pachida kuti pange paine mari inoda kusvika $400 wemamiliyoni wemari yekuamerica kuti zviite zvakanaka. Pabodzipo nokuti kana bhengi ronyika vachiramba vachindoita zvavanoita zvokuramba vachindonhadzira imwe mari paribe kana zvazvinoshanda zvokuti vaise vanhu wavanoti ndo currency board. Heno mabiya angu ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaidziwa sei ipapo. Takanyepiwa nozuro mugwaro wabuditsiwa naMangwenjere kuti kwai ipapa wanhu wakagotenga mangwenjere aya egoridhe wakatenga zvikamu 20 zvacho nomari yomunyika. Taizviziva kuti washomanana vanogona kutenga zvinhu nomari yokunze, asi ipapa wanhu wachenjere kuchema havo. Ipapa apa wagoti wakakwanisa kusimudza mari yemabhiriyoni anoita 3.4 wemamiliyoni omari yomunyika pamangwenjere wagotengesa. Zera yagobudisa iyo kuti mutengo womweya wokubikisa uya waakutengesiwa $2 anomasendi 2 wemari yekuamerica pakirogiramu ribodzi, kana kuti mari yomunyika $230 nomasendi 26. Rekai tigoringe kuti zvinoramba zvakadando chere. Tiringe dzonhabvu ipapa zuva ramangwana Cranborn ichatamba nongezi Platinum kuvhengere, Chikenini igotamba neHarare City kuruvhevhe, Herentals igotamba nebhoso Highlanders mugomba National Sports. FC Platinum ndio ichapedzisira ichitamba noBlack Rhinos kumandava. Ndezvamangwana zvimusosondo Tenax inenge iri kutamba noDynamos kuvhengere, Bulawayo Chiefs ichitambawo neZPC Kariba kuruvhevhe, Triangle ichitamba noManika Diamonds kuGibo, Kepekepe yogotamba noBulawayo City kuNational Sports Stadium. Tiringe dzopasirese muSouth Africa, bhangi roNedbank kwai ragopuwa choupenzi nobhangi romunyika imomo chinoita mamiliyoni 35 nokuti wakareka kumangara mari dzaitorwa dzinenge dziri mari musvo yaitorwa yakawanditsa nowanhu. Ipapa paribe kana zvisvinu zvaitika nokutoti kwai mamiliyoni 15 acho aisiwa pasaiti kuti wambombwirwe tsitsi. Aidi pakaita kuoma. Kwai nyika yeSomalia yagokumbira kuti ida kuti ipindewo muboka roEast African Community rinonyika dzokumabuda zuva kuAfrica. Heno kuti dzichabvuma chere nokutoti waMuseveni wagototi wauda kutoti watsigire iko kukumbira kuSomalia ticharamba takaringa. Iko kuSomalia pokare kuno watatu kwai wapfa mukuratidzira kuri kuitiwa nowanhu nokudako kuningisika zvinobako zvinhu. Rekai tigoringe kuti zvinoenda nopapi izvozvi. Kukinya kuri bari kuziva kuti chii chiri kuitika chaizvo kana kuti mbani ari kutungamira, nokuti wese wari kuenda wakaita kukubana wachindoti wamwe wakaverenga wobva wati Ruto ndiye ari kutungamira, wamwe wakaverengawo woti Odinga ndiye ari kutungamira. Paribe agoziva iwo wanoita zvokutekaidza sarudzowo wandoti wanhu ngawadipfame havo wareke kuramba wachindopfarima nokureketa zvisirizvo, wangazoita mapwapwa anokonzeresa kukubana kana kuurayiwa kwewanhu. KuSierra Leone kwaizvezvi kuFreetown guta guru rawo ikweyo kuri kuita kuvhiringika chaiko nokuti kwatopfa vanhu vanosvika 21 chaiwo mukuratidzira kuri kuitiwa ikweyo. Idi pakaita kunyangariwa dai waita tusvinu zvareka kuramba zvitekeshera izvozvi. Nyaya yegumisira yanyasi, chikwata choMan City change chitamba nechikwata choBournemouth mangwana kumutambo iri kuratidziwa kuZBC pabodzipo noSABC. Ndovanenge vachiratidza mitambo iyoyi mahara pamunhu wese. Endai mugoringe muone zvinenge zvichitikawo ipapo. Kwai chatanda nenguva dza4 dzomasikati. Tiri ipapo mabuja. Aiwa, tagumira pano kosondo rino. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.